Oski Production. Septikira Suko Yayayel Get a youth Mari anopa anozvibatsira batirira pachinhu chaunoda and don't give up pabasa rako kunge zepsikira yese yari kuita inobuda kana uchida mo saka chiita mo paunoshanda mo unotodzidza mo hanzi hapana kwanosvika iwe chingozvisimbisa zvavanotaura wongozvisiya so ukoma vangu munin'ina mukati shande tora ichi neichi simukati fambe vamwe vanokushora vachida zvirambe asi life yako yakachena saka usazhambe pavanobvunza uri kupi panguva ipfupi hanzi machokose vachikuona saka pfupi une matrikisi tora mvura urove sipi vataurire life yako haisi chipi sageto youth shanda kuti ugoita milioneya ramba uchivaudza feya kuti zvamaona sandizvo zvandapleya ike zvinomoto nditera nekushanda kuti ugoita milioneya ramba uchivaudza feya kuti zvamaona sandizvo zvandapleya Geta youth uri, dangaro use uri Dangerous fight unorasa muswe uri Serious ukundike, enda uchabatike Vakuya vese vaita papfurike Asi wewe shanda pavanenge vakarara maskati wodzidza pavanenge vachita mapati laifi yauchararama ngaive laifi yavanorota vakarara kutanga nhasi watunoda kuita milioneya siyama dzekugetodza kumisa hanzi hazviite iwe chingonovhura preya woti basa ibasa ende pabasa rangu atipite ona zepsikira akashingirira akabudirira zviri nani kuedza pane kusiya anoda kudonedza mudze ndokukiya iwe sageta youth kuti ugoita milioneya ramba uchivaudza feya zvamaona sandizvo zvandapleya ike zvinomoto nditera nekushanda kuti ugoita milioneya ramba uchivaudza feya zvamaona sandizvo zvandapleya iko zvinomoto nditera nekushanda shanda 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 shanda